Tinokutambirai kunhau manhoko dzozuva rochina dzomwedzi uno wakukadzi. Nyasi pasi rese izuva rokurangaridzana nokufungisana nezvechirwere chogomarara icho chinogona kubata chero wanhu wese wese. Tiri kukurudzirwa kuti tiende koongororwa kana tiri bechirwere ichi. Munhau dzanyasi kwai dhamu redu ronyadire riri kufachukira haro kutaikira mvura, asi mumapombi makanzuru muribe mvura mamutokomu. Kanzuru kana zimwa paribe vari kureketa kuti zviri kutekaira sei, asi kwai zimwa yakatiyo kuribe magetsi kunyadireko kuti wagopomba mvura. Idi zvakatonyangaritsa mabi angu kureketa kuno wazhinji watoita kukwara zvipandezvi nokutengezera mvura wachienda kochera mvura kurwizi. Idi pakanyangara. Tindorima mutokomu kwai mvura yapedza kunaya mazuva makuno yano yaita kuti migwagwa yese iite makoronga zvokutoti kunyangwe pamberi pekanzurupo nopamberi pezesa kuenda kumatare odzimhosva nokumusika kwese kwaita kujenga makomba ega ega. Kureketa kuno kwai pwere dzichagotekaira badzega nokuti dzinogona kutomonyiwa makumbo imomo mumakorongayo. Idi dai waita tusvinu. Wamunangagwa nyasi watoreketa kuti hurumende yeChina yakapa hurumende yeZimbabwe tumishonga todziwa mupengo tunosvika zviuru 200. Toramba chitenda waChina wa apawo vanhu vakutoshira kuti tunogona kundotanga nekutobiwa nokuti mureketeri wamunangagwa George Charamba abva atoita hake makuseka ari kutoti zvawapa mukana wokuti waite bhizimusi rekutengesa tumushonga tu. Idi pakanyangara. Wamuturi Ncube wabudawo nyasi wari kuti vanhu kwai vakagobata masoko avo nopasipo, asi zvawakareketa zviri pachena kuti vanhu vachagotenga mishonga dzewamupengo. Pakanyangaridza mabi angu. Wachiwengawo nyasi wabudawo wari kutsinhira zvareketiwa nawamunangagwa wachiti kamushonga kodziwamupengo kanenge kari kumahara kuvanhu vese vanenge vachikada. Unobva watosaya kuti kohoko wakuruwa kuramba wachindoita tunhu tubodzi paribe kana zvinhu zvekutekaira. Wachiwengawo wabudisa masoko avo wari kuti ndiwo wachiri wakabata matomo outungamiri wenyika. Tosaya kuti ko wamunangagwa wabenuka wachiti uye wari kuita basa rei kana wabenuka. Idi mabi angu kumberi kune nyaya uku. Kwai Joana Mamombe naNetsai Chimbiri warambiwa kupiwa bhero nyasi kwai wagonzi wagobenuka kudare rodzimhosva zuva rochigumi mwedzi uno wakukadzi. Kwai bumbiro romutemo rabudawo rakuwanika mumitauro 13 yomunyika muno. Zviri kutorwadzawo mabi angu kuti mutauro wedu wechibujayu uribe kana ari kunangisawo kuti unge uripo. Pakanyorwa bumbiro romutemo 2013 uribe kuisiwawo kuti unge urimo. Ticharamba tichirwisa kuti zvigoitikawo izvi mabi angu. Kuno sangano rakazvimirira rega reZC Sosuna raisa umpa muparamende yokuti wana mai wari kuyamwisa wagoenda koyamwisira imomo. Izvi zvinotofadza nokuti wazhinji wanga wari kutonetseka kuti wanoita sei kana wari kushanda kubasa kuparamendeko. Toramba tichiwatenda wari kuita izvi. Chirwere choririndi kana kuti TB kwai chapuwa kanhu kanogona kuti kabatsire wazhinji wari kurwara nacho. Pai Zimbabwe imwe yenyika 5 dzinosanganisira Kenya, Mozambique, Ghana neEthiopia dzino vanhu vakawanditsa vanorwara nechirwere ichi, zvokutoti wabva watoingidziwa wakapuwa kamushonga kekuti kanobatsiridza kuti chirapike zviri nani. Toramba tichitenda wari kuramba wachipa mishonga iyi. Kwaino nyika yeBritain wazhinji vanhu vokuBritain vari kuda kuuya kuoisa mari muZimbabwe vari kutadza kuita izvi nokuda kwokuti wana mutongi waribe masimba okuzviitira basa ravo pabodzi nokuti mitemo yokuremekedza kodzero dzevanhu vane zvinhu zvavo inoremekedziwa pabodzi nonyaya yemari yonyika yakaita manyamamire nelongo. Hurumende iyi yakataya mari payakatsvaka vanhu vokuti vaimirire kunze kwenyikaku. Kwai Zupuko kuBulawayo riri kuchaja vanhu mari yokuAmerica pabodzi mari yokuSouth Africa. Izvi zvatorwadza wazhinji nokuti wazhinji wabhadharisiwa dhora ribodzi nomakombi apo wachibhadharisiwa masendi 50 pamunhu wega ega
kana vari kukwira mabhazi paribe agoreketa kuti zviri kutekaira sei kuzupukoku toimba kuti wachagoita hatu zvinu tiringe hedu dzopasirese kwai musangano wavatungamiri wenyika dzomuafrica wegore rino uri kuitiwa kubva zuva rochitanhatu kusvika zuva rochinomwe romwedzi uno uri kuitiwa padandemutande. Izvi tazvifarira nokutoti mari dzichareka kutambisiwa nonyika dzakawanditsa dai wakadziisa kutenga mishonga yedziwa mupengo nokurapa zvimwe zvirwere zvinoda kurapiwa. Totenda dziwa mupengo ri mabi angu. Kuna anonzi Dominic Ongwen wokuUganda apuwa mutongo wokugara mujeri kwemakore akawanditsa nodare guru ropasi rese roICC. Izvi inyaya yekuti aive ari mutungamiri werwehondo waiita zvokuhwisa kunyika yeUganda iyi. Chindori mumataremo kwai nyika yeBelgium yaaisa mumwe anobva kuIran mujere kwemakore 20 nokuti akanzi aita zvokuda kuti aise bhambo munyika mu. Paribe agoziva kuti Iraniyo ichagoti asi pakanyangaritsa. Kambani yeBP mashuremu yakaiburitsa kuti gore rino ratabvari waribe kuita mari. Shero nyasi yaburitsawo pokare kuti waribe kuita mari nonyaya yedziwa mupengo kwai mipfigwa yakaisiwa pasi rese yakaita kuti watadze kuita hatu zvinu idi pakanyangara nokutoti Shero yakadusa mari inoita mabhiriyoni 10 chaiwo idi pakanyangara. Tiri ipapo mabi angu togumira pano ndini wenyu Mhanduwe wonhau.